muzukuru wangu rume ane zvaakabvuma pamusoro penyaya akati handigone kufamba nokuti adzimai vangu vakabatwa TB. Asi ndinose munhu ndakarwadziwa zvakanyanya nekuti ndakada kutaisa social media iri panapa kana singakanganise Africa yese fesi yangu yakaenda kuti ndinoroya. Ndikati ndodowo kuchenurwa nemi. Ndofunga vakati tokuchenurai. Ndikati tichamchenura nei zvikanzi tinobhadhara. Ndobva vatseketudza vachiti vanoda kubhadhara nemudzi 3 ndikati hazvikwanisiki. Kana muchida kubhadhara nemudzi 3 zviri nani mugare. Asi kana mabvumo zvandiri kuda inini tinogona kuyanana. Kana mati hamuna mombe semataurira amukuita mupinda musango mubata chihanda cheshuma kana chakura ndozochita imwe pamba pangu kana kuti mhuru yenzou kana yakura ndozoboka ndo patikamirira kuti tizodzoka. Saka tiri pakuda kudzoka vamwe vangu vakabva vashaikirwa nemwana. Vashaikirwa nemwana ndokubva vatuma munhu ma11 kuti ende munoudza kuti mbuya anzi mwana afa uyai kunhamo. Asi ini ndakati wanditi mwana afa auye kunhamo paine chimiro chakadai so saka muri kundikokera here kuti nyama yenyu yaibva chiuyai. Ndo mhinduro yandakapindura kumupurisa wasabhuku akatumwa. Handisi kuziva takanga atumwa nasabhuku here kana kuti akanga ari divi ripi. Saka zvinhu zviri kundibata zvakanyanyisisa kuti inini ndinoita kuti ndivanzwire tsitsi sezvo vakati mudzimai yakabatwa TB but vari kuramba vachindikwidza BP. Ndo patikapedzesera changamiro wangu kuti tizodzoka zuva ranhasi. Murume wamai ari kuri? Mainzwa kutsanangura kuita mbuya venyu. Tikada kuti mimi muende kwaSabhuku kunyorwa maminitsi, dai maminitsi achitoverengwa panapa. Aripo. ASabhuku ndau yandakamirira Sabhuku haasi kuva avapo pandindau achida izvi ndazwa mai vachitaura kuti vavakafamba vakati tichada kuramba tichifamba musandeko pari musa achita akafamba musande. Saka mai vataura kuti ini musa machitaura kuti makanga machiti nuroi ibhadharai musakati vakutaa kuti nokupa makwedzi 3. Saka kwedzi 3 hatibhadharika nyaya yeuroi. Munhu kana ananga uroi anobhadharwa mombe nomuti ndozvatinoziva pamutemo. Saka makanga mataurirana kumatari asina kuya kuno kana yazouya munhu zvinezvi zvinenge kuti munhu akananga mumwe munhu uroi mubhadharo wake imombe nombuti wedza anayo wedza haana but mutemo ndozvaunenge wataura. Imini makataura kuti mungabhadhare munhu nombudzi 3 kuti wakuda mombe nombudzi yacho muri kuti kudii. Murume achakunzi akabvuma mbuya vakataura vachiti vachitogorerana komiti vakati kwaSabhuku zvinzi vazukuru venyu kumaregerai vana vana venyu kuzvara kudaro makaitaura kwaSabhuku. Mbuya vakati kungovarezerwa kozvasi kungovasiya hazviiti ndikabva rabvunza zvakare vikati saka matenda seko mhanja navazukuru mavakuaita sei vakati avo tisiye tipedze nyaya ngavandipe expense rangu randakashandisa kufamba tichaitokakunama. Vakabvunza vakabva mbuya dzimai vangu ndovakabvunza vakapindura vakati mazoaaaura mbuya zukuru akabva apindura akati inini handina kuchatowana mari kokandikwada kuzi handishandi. Vakabva vauya kwandiri murume wacho ndikati sezvipari paukama tichida hedu kuti nyaya idzi dzipere tiyananane zvichita sei zvipera hazvo kana vachitiwo pane expense ravo ravari kuda zvochokwadi expense rovo zvichashanda uri kuisa afafisa mbuya vangu kubhadhara toita kuti pamunhu tive pamucheti pamuseni pamwe chete ndomashoko andakataura. Mushure ndataura mashoko evayo mbuya vakabva vazosumudzira nyaya vakati right ndakuda mombe 3 nebhakedhi rezviyo kwemhunga rokunochenurwa kuhama dzangu kuti nini makananga uroi. Saka mushure menyaya iyoyo vataurwa kudaro muridzi wenyaya ava vakabvunzwa nezvenyaya yekufamba takanzi fambai. Saka pamuri kudii ava vakazvidavirira vadzimai vangu sezvo ndivo vane nyaya vakati kwete ini kuti ndifambe nambuya handikwanise nekuti handina pandakavananga uroi. Kana vachitava hamtikufamba havana kunanga mbuya uroi ko mubhadharo uri kubhadharirwa chivo vasina kunanga munhu.
Mubhadharo uyu kuya kwawakaita wakauya senyaya yeukama, yanga iri nyaya yekufambisa yeexpense kuno, yanga isiri yekubhadhara kurowe. Vakataura kuti wada $266 yandakafambisa ndichiuya kumatare nemataura akatambuya. Saka taitaura nezvenyaya yemari tisingataura nezvenyaya yemombe yembudzi. Kuzouya nyaya yembudzi nemombe yakazoya mushure mekunge ivo vazotaura tapedza nyaya yemari vakati ndakuda mombe 3 nebhagedhi remhunga rokuti ndinochenurwa kumba pamadzangu. Pakanongedzwa maya pakanongedzwa kumusha handiti isusu kunokudare kana tisingazive nyaya amai ava ndobva vakwira dare vachizivisa zvavakaitwa vari kumusha handiti ndizvo. Now dare rinoributiro mutemo wakataurwa mhosva yakataurwa naamai inobhadharwa nemombe nembudzi. Saka mungadzengerere mukadii but mutemo unotaura kuti kana munhu hanzi muroyi anobhadharwa nemombe nembudzi. Ndaona kuti muri madzore zviri kumashure 1 2 ari kuti inini murume ndiri kunzi ndiri ndakabvuma kureva kuti haana kubvuma zvokutaurwa mhosva zvamuri kutaura munomezvo. Iye ari kuti haana kuzvibvuma nekuti haana kunanga ambuya chii uroni. Mukadzi wake ndiye akananga ambuya uroni, ndiye apirirwa dare naambuya uroni. Saka mukadzi wake akananga ambuya uroni ari mumusha. Pamusoro pezvo mwana ndokubva afa. Pari nyaya yehuroyi yakanangwa naambuya iya. Saka mukadzi wako mwana wako iwewe ndosenge wakabvunzwa nedare kuti zviri kutaurwa mukuzviziva here sababa vemunhu. Munhu wachine ndiye akagara naambuya akapanhasi. Saka chinobhadharwa newe murume achibhadharwa neuyu chibva kumusha kwake nokuti zvakanangwa zvino zviri musha mei. Anga asinganyatsofaisa saka takutaurira. Ichokwadi mazuva ekutaurwa panoenda kutsigira vanhu vokuti vaviri vari pamberi vane mhosva inova ndivo uyo ari kuno akataura nambuya vake. Kunodare ndanzwa kunge makati endai munofamba vakasvika kutanga kuenda kunofamba uyo ari kuno anatsoona kuti inini ndine mhosva yangu handigoni kufamba nditobva kudare kwamambo chikupura zvepachena. Saka apa murume ungade kutenderera zvako shamwari paradzira dare nguva ukatora nguva yekuparadzira dare nguva mutongo inokuremerai. Ndo zvandiri kuonawo maipo Bozi yoda mukadzi yada anga asina mhosva hapana chinomurambisa kufamba. Bozi mukufamba yanenge achitochenurwa kunzi hamuna kumbukira manangachi kana kuti ambuya havazi varoya. Ambuya dai mukufamba dai vakabatwa vakanzi muroyi dai nhasiko zvino ambuya vachitobhadhara mwana uyo ariapo. Zvino iye ndiye ari kuramba kufamba saka tiri kutoti iye akananga ambuya uroyi. Nepo waifanira kunonunurwa nokufamba kuti ambuya zvamuri kutaura kuti makanongedzwa nemwana uyu muri kumunyepera. Because kufamba ndokwa inokununura iwewe kuti unopomerwa. Iwe musikana ukaramba ine kufamba saka takati iwe uri kuramba uchienda kuvaprofita vanokununura kuti ambuya zvamuri kutaura izvi muri kunyepera munhu. Zvobva zvanyorwa pamaminitsi asi iwe uri kupomerwa hapana witness kana kuti titi ambuya pavakatukwa ndofunga manga muri vaviri mene kuti pamaitaudzana pano mumwe here akanga aripo angagone kukubatsira iwe. Anobvira ndakapopotana nawo kuti ndiwakudza kuti muri muroyi. Ivo kana wakanzwawo nemapuhwa wandizive asi panoda munhu. Urati papa kanga mabvuma muchida kubhadhara nembudzi 3 waibhadhara chii usina kuvatsanangura uko. Ini ndambotora ndakuvabhadhara. Murume wangu ndiye akatotaurawo sekutsanangura kwake. Uye murume wako aizoda kubvuma kubhadhara achizvitora papi? Pasore changamira. Kuona kwangu kuona kuti muona munhu murume kumusoro mushandi baba. Uyu murume anga achikora nyaya yake padhize kapaona mukadzi wekuti aiwaindira kubhadhara manzi vataita paita vanhu vaimbudzi ngani nhatu. Ini ndinomubvunzo nemurume naye murume munomudare zvandizvo iwe unofana kubhadhara mbuya kwava mombe nombudzi kuti kudini panyaya iyi
pedzi nyaya pamusoro famba kana adzimai vachibvuma kuti vakavananga uroyiyo hapana chakasakanachopadauka nokuti vadzimai vanenge vabvuma nekuti ndivo vane nyaya yekunzi ndo vakanangatipedze nyaya iyi yani 2 years izvozvo yani 2 years ndikungofundisa nyaya inomakuchipeni vakaenda vanoti ndoshamisa nhasi vadzoka ndakushamisika ndotopinda iwewe murume wangu wagumaiwo kuti uda wakambudzina tanditi ndizvozvo uri kuda kuti nyaya ichipera zvikadzirika ndizvozvo kuti chimwe yakandikupeni zvandikufundisa zvinopedza kuti zviperi zvakangofana kana kubvisa mbudzina atuvaguma nyaya ndiri kungofundisa kuti maguma nyaya nyangwa wakachibvuma kuti mwira naambuya zvangofanana kuti wakabatisa chinhu ambuya changoti mbudzi yandikabvisirwa nemuzukuru wangu ndazi ndiri muroyi kuti chabereka shamani maambuya iwewe nonobatanidza pambudzi kuno mbudzi ungozitenga $40 ndizvozvo 45 35 ukatarisa kuti 100 something ino unobvisa mombe yacho paafrica azvinzwa china unobvisa iri mombe iwewe ndokuti aiwa ambuya titakuti gadzirisane nemurirano anda kutobvisa mombe yekuti makanaka uyu nokuti inoramba idzokera kumashure anditi unobvisa mombe inoenda rini inoenda rini waita basa wauya nyaya yanga ichitongodayo kumbisa taikamisa mazuva yasauya kundairwa waiona atinarwaiona amaya vakabva vaitawo zvakanaka pavakamboti uye kunotakuti ndakatanogariwa kuti zvakaimana saka ndakakumbirawo ndikafona kunongakuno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 ga
ndakasvika pakushakiwa nemwana wacho pa 3 May saka mungaibhadharisa rini paita dambudziko asi mufanira kutobhadhara ndakutsvaga ndichizivisa dai ndichinokopeniswa vachidai ngapakadai kukwanise kuti kunganzi mari muisire mwedzi 3 anobvisa iri mombe kuite mari kana waibvisa patinokufonera muno nehama kutambira mari ndokuzvinzwira nditi Shumba. Norega. Norega. Maizwa nyaya. Munotwa 3 months. Asati kupei mari. Kupai mari. Takudzokera kuchiwana zvadai. Tichiona tikuno kuti tione timasvikiro kuti tinoona munozova mutsvaini famous time tinomupusha kumama famous time awande chinoita panoya nacho tinyayegadzirisa iwe murume iwe ndinosenganisana ava ndambuya vanhu pako inomusaini kuti tunarugwa kushaya nazvo expense yangu pamushamba nyama kubva paikatanga nyaya iyi ngatikalkulate unokwanaka 5 pano mamira yakanditaura ini handinodzokera ngosoro wangu ndinodzokera haakana ndinenda kudza kuti ane tuwezi mauya panapa kanokwana kashanu kana kashanu mune chokwadi nazvo veringana inini ndakaverenga expense yangu yemunhu aibva kwaaibva achiuya kuno handitunge munhu akubva kwaaibva aikokwa nemunhu auya naye pamusoro evadari aichimobata unomubata muno mundinotonga zvandinoita vamwe kwete zvamunoita inini sanditiererei imimi kana mava nemunhu wenyu kana hama yenyu ida kuzwa nyaya yenyu that's your expense handibhadhare munhu aberekwa nomumwe dai gavhumenti ine mudungu wevanhu waisaperekedza minista
vanoda kutobhadharwa. Inini handitezo ndine machinda angu agara panapa, ini ndinotsvaabhadhara kuti toabhadharwe. Saka ndoda kuti mavakangani ndipe specifica mauya this expense. Ndati ndipei, ndatika 5 ndipei kamunoziya. Kamunoziya ndipei. Kamunoziya. Mavakangani neyama. Chaurai. Ambuya nyaya inoda kugadzirisa zvakanaka. But unoda kutora kusiye mukaka wemakore hatisiripo pari kuenda. Aiwa kana nditaura mimi munyara zamani nditaura mambo nditaura. Inenge ndingatenda kusona kuti tiri kuenda kusvika unoda kunyangadza nyaya yedu kuyamura kunoda zvakanaka kutanga mubhadhara zvinoda kudzimbira zvawabvuma ubhatiti aiwa akatadza abvuma mosokubhadhara ingabva kufamba mukaende kuwe ingabva kusvika pamari pamusoro penyama saibva munhu yaibvakara aibva kulondon mambo vanotonga somutongera vanoita inyika somutongera wavanoita uyu somutongera vanoita uyu nouyu haafaniri kusarudza anofanira kuita reza inoti inocheka uku inocheka kwete kungocheka kusaidi kuti munhu anotorwaza hatidaro. Inini ndakachitofunga kuti amai muchatenda kuti mambo mandiitira zvakanaka maemaembera vamaenda kuenda kumombe ndozvavachitofunga kuti muchatotenda kuti vazive kuti wagona. Pane chikumbiro chandakuda kukumbira pamusoro vadaro ndakuchikumbira kuti vanenge vachiita nyaya semufundisa wasabhuku ngaasaite kadzitapekadzitwe agotarisa solution inenge iripo panzvimbo kwete kuya achiti pane picture yakadai kunzi kafiwa nerumroi oya kuzomusha usiku ndanzi yaitwa papo paona pakachena. Amai munoona tikavhanganisa zvinova munoita nhururu. Inini ashumba mirai mwana ndewenyu makatomupakura kudhara makamupakura akadai kana amuno ndakutogadzirisa nokuti makatomupakura kudhara sekaikai uye mwana wenyu shumba handikutupa agomuna asina kugutsikana changu tidemo chete zvinotava ndizvozvo atinoenda rakadai inini nzwisisai makavakangani siyana nasinekusasapo makavakangani tekutanga kacho katuwa tina kupinda munomuda ndakaverenga kamwe kacho patachizouya futi ka5 muno padzaita 7 times funga kwenye expense yenyu muri moga inini muchitenga bhanzi nedrink mabhanzi ekutesese drink rewards rinochengetawo inini nepanapa kusvika manheru ungati zvikaite mari $6 paevery visit ndizvozvo inini ndoda kuidzora pakushambanya madhora unodhora ndizvozvo dhora plus dhora vaisire $5 times 7 $35 mova maisa mari yavo kakwira nayo dani iwewe take the expense wazvinzwa usatye expense itore se $35 kufamba kwawakaita someone wenye waita mari mwaisira 40 yavo $75 unoda kuti uibhadhare before wanzwa here usati wauisa mumbi utanga waine mari wanzwisisa in 2 weeks time waita zokutsvaka zvakaoma mise end of June mise end of June and I was saying of that and end of June 3 months no record